Ndamira pamberi pedera Mambo Mutasa. Zvese zvandi zvechokwadi. Ndikanyamba chaiswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro Mambo Mutasa. Chokwadi ndakaunza nyaya iyi mudare mumaoko menyu. Pamusoro Mambo Mutasa. Chokwadi ndini ndakaunza nyaya iyi mumaoko menyu. Ndachikumbira munipo mubvumo yekuti ndisimudze baba vangu vanyatsotaura nyaya yacho. Waripo. Pamusoro Mambo Mutasa. Ndini ndakatuma mwana kufamba kwaindinetsa maererano nezviri kunetsa pamusha pedu. Pamusha tiri kurasirirana. Saka unongofamba apa uchiona pane mishonga, uchifamba apa pane mishonga, pamwe pacho unoona paine bhasikiti, pamwe pasosi chaipo yemvura. Saka izvozvo manje zvakusvika mhuri yangu haisisi kugara zvakanaka. Ndine musikana uri kurwara nemumwe mukomana futi uri kurwara pfungwa, havasi kuita zvakanaka apa. Saka tati tiuye kuno tizobatsirwe nedare renyu. Vanhu tiri kurasirana muri kuti tine mukoma. Ndosati ndati be specific ka. Mukati mimi tiri kurasirirana, it means nemiwo muri part of the system, muri kurasirana. Kana mukati tiri kuona mishonga apa, tiri kuona mishonga apa, yenyu iri kuonekawo kamishonga. Saka musaite the word yekuti ti. Pakaonekwa mushonga pasosi yangu. Saka mushonga uyo wanga uri kuseri kwemvura riri bhasikiti. Saka pandakabata bhasikiti payapo, pane zvakabva zvaitika kwandiri inini. Pane mweya wakabva wagara pandiri. Saka nanhasi mwiri yangu haisi kuita zvakanaka kusvikira tipinde mutsaona yatakaita nenyaya yechikonzero ichezvi. Ehe. Makaziva sei kuti bhasiketi raiswa nemunhu wemhuri? Munoona pamwe pacho ngatisangoti mhuri. Taurai izvo makaita kuti muzozive kuti ichi bhasiketi rabva kumhuri. Because mukangoti ndaona bhasiketi riri kusosi yangu yemvura. Handiti maona bhasiketi riri kusosi. Ndimi makaisa here bhasiketi? Bhasiketi ndini ndakaisa, asi andi makaisa nyaya yemamarisiro yanga iri yanga iri mhuri yangu iri kurwadzikana. Lavumbotsonai. Ndakafamba ndobva ndanzwa kuti mhuri yangu haisi vamwe vasi kuroorwa, vakomana havasi kuona mabasa. Saka ndafamba kudaroko n'anga yakati no, mune mweya yedzinza wedzinza, saka tinoda kuubvisa mungati mumushoma. Handikuti ndakati wakati hadzi rasira kumunin'ina wako kana kuti kudii. Saka tina kuenda kuisa pasosi, masosi akatobatana ipapo. Rakaiswa mubako, kwakanzi tinoisa mubako bhasikiti. Saka rakazoonekwa iye nekufungira kwake akafungira kuti no, ndini ndiri kurasirirwa. Imimi makazi nen'anga pane mweya wedzinza. Handiti saka mweya wedzinza wakazi waiswa mubhasiketi here kana kuti bhasiketi ranga rida kuseenzei? Bhasiketi wakati asi tiri kuoneka tichipa imba mubako. Imbwa inopinda mubako imba kanzi tiri kutora bhasiketi tichiisa mubako, todeketera kutera kuti zviri kukushupa iwo nemhuri yako zvidini, zviende zvigare munyi mubako. Ndizvozvo, ndizvozvo. Bhasiketi romakadeketera kuti mweya ubude mubhasiketi, mweya wakabva wabuda mubhasiketi wapinda mumunhu, hauna kupinda muimbwa ba. Kwete, hauna kunga wati mumbwa ba, kubudisa. Kasi madeketera akaita, madeketera akaita akazi Bambo, mati mweya wakazi taisa mweya mubhasiketi achabata bhasiketi kuti ubve pamuri mumhuri yenyu, handiti ka? Meaning kuti waifanira kubva mumhuri wenyu uchinogara somewhere else. Makazoisa bako riri padhuze nemunin'ina sei? No, apo pakakanganisika. Mirai. Tati Tati makanzi imimi mweya ukabva apa urikuda kuendepi? Wakazi mweya iwoyo wakatozi ngewemadzitete. Takati zvori wemadzitete ukabva apa muri uda kuendepi? Wakazi ubve mumusha mwenyu uende. Uendepi? Apa tini ungazozvibvunziwo here? Ungazozvibvunziwo here uri kugadzirwa? Kunozi mudhara zvamakaita bambo ndo kunozi kurasirira. Yes, makaenda korasirira mweya dambudziko renyu remumba menyu kubva marirasirira. Saka zvakaenda kuitika mani munhu akabva aenda kotanga kusvika marasirira pachinhu chiya ndeyemumba anditi ndobva chatanga kodzoka futi chi. Saka hamuna kurasaba chakadzoka makachirasa kurwizi bva chaenda kotorwa futi nemunini wenyu kurwizi kudzoka futi mumusha. Saka chirimo mumusha hachina kuenda. Makanyepa kuti marasa. Saka chiri kudiwa manje chakuda kuti imimi nemunin'ina nemhuri dzenyu tsvagai zverimwe bhasiketi mobva maenda korasira rimwe bhasiketi iro muri pamwe chete semhuri. Because izvozvo izvi zvamakaenda ndo zvakukonzeresa accident kumunin'ina. Because munin'ina watori ndiri kundozwa nanhasi mweya wangu hausi right kubva pandabata bhasiketi. Zvakafanana nekufema mapirisi emagwere amunoisa mumagwere emakonzo emazvifukutu. Ukarifema unozwa sei? Unoita kana wiki kamwiri wako usuzwa zvakanaka. Ndo zvakaita munin'ina. Mweya wamakaisa mubhasiketi wakapinda munin'ina, munin'ina nanhasi haasiri right. Chiendai muombonore mweya wamakaisa munin'ina. Totofamba tese. Aiwa tinotenda. Tinotenda. Endai moti kun'anga yamakaenda iyai kwamakatora bhasiketi. Dzokai futi moti bhasiketi harina kuita zvotatati riite. Rakabatwa ngemwana yemumba rakadzoka zvemumba. Mazvita enyu. Asi tsika yekurasirira mudhara because kurasirira handi kupedza problem. Endai mogadzirise problem iriyo yamurizi munayo. Because makakurasira kwamakaita makangobvisa mumba menyu. Muchiisa muimba yemunhu. Ndobva zvanotsvaga pekugara wemunhu ane ropa rimwe chete nemi. Saka marasirira muukama hapana zvomaita. Matsitika. Ibinya rabata mwana wenyu. Alright, afterwards bhasiketi raenda munin'ina wafema mweya. Kwenyu kumatambudziko enyu pane chakachinja. Hapana chakachinja. Hapana chakachinja. Mimi kuti dambudziko richingorimo right, dambudziko mudaro. Dzokai nemunin'ina nevamwe wese muombonore munin'ina zvamakaisa pamunin'ina. Mugadzire problem. Mugadzirise problem ibve. Zvakanaka. Pamusoro iyi mambo. Kumba here hatisi kuwirirana nenyaya yechiitiko ichocho. Ndosaka tatika chiitiko ichocho ka maakuchienda mese munogadzisa kuti chinhu chakauya kwamuri chibve. Because mukoma wenyu ndamufarira chinhu wani. Ndamufarira zvisikaiti murume abvuma kuzadza hake zviro mabhachi asi munhu kwayo. Amuombererei murume. Waste time haiti sei zvechwa chiro icho ndakati ndini ndine problem yangu. Ndini ndai ndakachisa ipapo. Anoziva kuti chichabatwa nemunin'ina wangu. Murume uyu kawashoma. Vamwe vaingoramba kuti handizvizivi. Anoda kupedza nguva. Akamuzati bambo. Saka imi mutiuza kuti marwadzo munawo. Makaita accident. Wakati bati bati mukoma akasaenda ka. Kunonyura iwe. Usamboti bati bati. Aiwa. Pamusoro mambo. Chatiri kuda isusu tiri kuda kuti tibatsirwo nachiremba. Takuda chiremba. Chitsvagai mari chiendai kune mukomana uyu. Handizvo. Abatokubhukai kuti muchiremba munomuona rini. Zvakanaka. Unoenda korasa zvinhu wakamutori. Pamusoro iyi. Ungarasa mari yosina. Aiwa pamusoro. Tinenge tiri kunyeperwa matinongofamba nedzin'anga idzi. Unaona unaona unokwadzisa vana. Asi wakurumidza hako kuona uri padhuze kuti Zvawakaenda koromba mudhara, mari hazvida kukupa ba, ndo pawagwana badzi. Tiendai mogadzire zvinhu zvichakwadzi. Right, endai apo mobhuku yavo. Right, shamwa, next case. Discuss TV.